Hi guys, welcome to tibe Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Muri sei kumativi ese enyika. Today taona Grace Mugabe nabhona mwana wake vachienda kunoti kuna idipfe munongoziva id nhasi anga achipfekedzwa zvinzi akapinda akahwina pamaelection toziva kuti vakariga. Saka kana mukatarisa vhidhiyo muri kuona avo vari kutonohagana vachitaura, asi vanhu vanga vachibvunzana kuti kana makatarisa muri kufunga kuti vanga vachitaura nezvei, asi isusu tafungawo tega tikangoona kuti aiwa Grace Mugabe nenge anga achiudza id kuti aiwa ramba wakadzvanya usabude, ukabuda pachigaro panapa tinosungwa nevarakashi. Muri kuona nezvinani nabhona uyo naiye, asi nyaya iri pana Grace Mugabe because Grace anga akangotiziya akahwanda, munongozivawo naye ane maskandal ake. Saka kuti aende anoti congratulations kuna id inyaya yekuti naye ari kuda kuti asasungwe zvinhu zvake zvainazvo asatorerwe. Saka handizivi, please comment down below mutiudze kuti chii changa chichitaurwa naGrace Mugabe naid. Isu tangoona kuti vanga vachitaura nezvenyaya yechitsotsi chavo neumbavha wavo. Grace anenge anga achitoudza id kuti aiwa musabude rambai makabaya makadaro bhatani idipfe kuitira kuti tirambe tichidya. Mukangobuda chete isusu ziva kuti tinosungwa tese nekuti tiri mbavha tese, nekuti naGrace ane dzakewo dzinomunetsa. Nabhona ane dzake, munoziva bhona paya ada akudhifoza nemurume wake pakadhiskavhwa kuti ane maprazi akawandisa, vana chatunga vese ava. Saka you will never know, vanhu vari kutya kuti pakapinda chamisa vachasungwa. Grace aendako nhasi. Chii chaita kuti Grace aende nhasi? Tiudzei pasi, comment down below guys, nekuti nesuwo tashamisika. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.